Takuita zviperengo. Tikatarisa pa-E panapa, tanzi umba mazwi gumi uchishandisa mavara aya sokuti huru, zvino. Mazwi aunoumba ngaave nezvaanoreva. Saka tiri kutarisa pano tikabatanidza hu naru tiri kuwana huru. Huru inoreva zvinhu kana chinhu chakareba. Ngatitii zvinhu zvakakura ndiko kuti huru. Tiri kuona zvakare kuti panapa vabatanidza zvi nano tikawana zvino. Tinogona kuishandisa mumusara. Zvino ngatitei chakati nechakati. Ndozvinoreva kuti zvino. Saka ngatitsvagei zvedu mazwi edu atinogona kuumba nekubatanidza panapa. Saka tikatarisa tinogona kuti hu, ru tobatanidza futi tobva tati dza. Saka hurudza, kuti hurudza kureva munhu anova iye nyanzvi pakurima. Saka inyanzvi yekurima ndiyo hurudza. Saka tabatanidza hu naru nadza. Tinogona kubatanidza zvakare zviri, togona kuishandisa mumutsara zvakare kuti zvinhu zviri mumba. Saka zviri ine zvainoreva zvakare. Saka ngatitorei hu unouyu. Togona here kumubatanidza nari kuti huri hazvina zvazvinoreva, humi hazvina zvazvinoreva, huzvi hazvina, huru tatoinyora, huse hazvina, hudza hazvina, humwa togona kubatanidza hu namwa tova nahumwa. Humwa ine zvainoreva, hu nano haina zvainoreva. Saka panapa tagara tatopiwa 1 2 saka 3 4 tapa number 5. Tasara neamwe mazwi 5 ekugadzira kubva pane mazwi atakapiwa aya. Tikati zvihu hazvina zvazvinoreva, zviri tatoitaura, zvimi kana kuti zvimi haina zvainoreva, zviru haina, zvise haina. Tikati zvidza kushora uku ine zvainoreva kuti zvidza kunenge kuri kushora kana kuti togona kuti kutarisira pasi. Tikati zvimwa haina zvainoreva, zvino tatoipiwa. Toenda pana dza, tikati dzau haina zvainoreva, dzari haina, dzami haina, dzazvi haina, dzaru haina, dzase haina, dzamwa togona kuti mombe dzamwa mvura. Saka dzamwa ine zvainoreva. Tikati dzano haina zvainoreva. Toenda pana ri, rihu, rimhi, rizvi, riru, rise, ridza, kuridza redhiyo. Saka togona kuti ridza. Rimwa mogona kuti ine zvainoreva kana kuti haina, but ngatiisiyei kuti rimwa. Rino, badza rino, rino ine zvainoreva nekuti inenge ichitendeka kune chinhu kuti rino. Toenda pana mi panapa, mizvi, togona kuti mihu, miri, mizvi, mhiru, mhise, mhidza, mhimwa, mhino, number 10. Saka tese toziva kuti tine mhino. Saka mukaita maitiro ataita aya, munoona kuti muchabuditsa mazwi akatopfuura atataura nezvawo. Ngatizamei. Tinge takuenda pana ru nekuti zviita mushandisa. Tikati ruhu, ruri, rumi, ruse, rudza, rumwa, kurumwa nerize, runo zvakare. Saka togona kuramba tichienda tichienda. Asi nepamusana pekuti mubvunzo wedu wati gumi, Sezvamuri kuona apa, tinofanirwa kudzidzira kupindura mubvunzo. Asi mimi kana makuita zviperengo, munogona kuramba muchienda nekuenda nakuenda. Ngatingowedzerai mashoma. Taapana se, sehu, se, seri, semi, sezvi, seru, sedza, semwa, kusema, but ngatiisiyei, seno. Toenda pana mwa, mwa, mwau, mwari, 13, mwari, tinoziva Mwari baba vedu. Tikati mwamhi, mwazvi, mwaru, mwase, mwadza, mwano, tozopedzisira nano, nou, nori, nomi, nozvi, noru, nose, nodza, nomwa. Saka ngatitii tawana 13 words, tawana mazwi 13. Kana mukawana mamwe, munogona kuramba muchienderera.